Previously on Pundo in high school. Uyu munhu anotishayisa mufaro pano boys. Mana, let's make a plan mfana Dzangu chikoro. Ipapo pati tricky manje because maticha ntomutyawo mfana. Pawa mumero Bobby. I think mweya wa Judas wekutengesa Jesu ka wakasikonodonera muna pawa chino. Musadaro akuma. Saka ndindati pawa Iskarioti kapa. Akuda kutransfer sha. Anenge akuda kupiwa skola ni chemanza gaya. Maya. Avana playmaker kasamfana Shantiro wekudimba ari wewe. Nekas, kumbanje dzacho dzamusingapedze kusunga kwakanake. Jabat, sadenge mune mushini wenyu wekusungisa mbanje. Watosvika tichiti tikudani. Kuhandi pana Bobby, Pundo naPawa. Iwa pana ndo mazita wipa piyetiriwa. Saka ukuti ndiye paWhatsApp here. Iko muchikisa chibhakera mozotanza nei handisi mufeya ndiri mumero. Ravero, daira zvakanaka iyo. Ndatikana muchida kuona ndopinda muchikisika. Ngapaita anoti meme pachiboko chechi. Baba inobedza munhu boys. Kana kuti atori nezidhara rake rine ndebvu zalazima ndebvu. Isaro. Buda undikutsadira. Maya, tiri kutokupa motivation. Aiwa bo, haisi danger. Muzadityire, nhasi ndoipeta. Right. Saka muno mune nhunzva ikona. Na Pundo avanzwe sei. Musoro nenge bhatani rebhachi rebheri ya mfano wangu. Saka respect cheyo imimi hamuna kaimimi. Ivava vakomana ndo vane problem sei. Ana Pamela dzikamai koma mbobvunzwa here. Ndo Dzungu manje ripamela na Mustafa. Trubunzwa kuti best player muworld Ndiani. Imi tek nekuti mgay. Vapana imimi ndokudambura imeze kusiya kwa Mustafa. Nekuti ndiyega anoteerera muklasi muno. Ini manje ndiyawa ndichatotanga naye anozhinda. Headmaster imimi don't worry. Makonzo enyu nchakuigirai kustaff room. Mirai nimopedza nawo. Koimbori nyaya iko naise. Kuorchard kwalutwa nemashizha uku. Ini ndega ndiende zvangu. Asi vamunenge mabata munounza kuno. Ini nangu ndine ma-acids. Saka panyaya idzo ndibvisei. Saka akakuudza kuti mafruits anokonzera ma-acids Ndiani. Hutsinye. Fluma one. Muri kundipima right? Kuri kuti inini utsinye manje. Ambozvita futi tiri kulebhu 7 nese vakaseka. Se, ndonotema shamwiri. Kokudzikama munei. Musatomuke kunge makarumurwa nemukaka wemhembwe kana Pamela mimi. Plus iwo ndione musika. Saka it's obvious makatora staff. Inini hangu se ndoita building. Saka ndiwe wakaba yo. Uchida kuwana energy kuzosimudza zimusoro rako rinenge foroma. Right. Pundo, Bobby, Power. Follow me to my office. Nyaya ngaitomboperera munomu. Cause imo munomu ndo mune tsola rakatsara masini. Inini nditore eyewitness. Imo apana. Hamusi kuda kuuya here. Bo tikuya mudzidzisi. Remember tichande nebhatrika. Saka lola takanouya. Zveipapo. Plus remember hatizovana vababa vako. Mpana Pundo wati. Ndati December panotoda una baba vako. Maya mkuru. Hanzi hatizi vana vako. Mustafa ndiwe wadaro. Manje haunyari. Iwe mfana Mustafa. Ndambokumiririra handeitoni wakutonyanya. Mustafa, iwe ndatombokuudza kuti mabhora akaya. Uya nema-shin pads, zvese nema-ankle guard, nema-headband. Even nema-farai pads, cause haisusu zvenguva yacho tichitodawo. Imo apana. Class dismissed. Ngatisangane mangwana.